Hi guys, ndadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Asi ngatimbotaurai nyaya yekusadeclare kuti munhu anorwara kana achipinda murelationship. Pane nyaya yandapiwa pano yakaoma. Regai ndikuverengere nyaya iyi. Ndine boyfriend and ndakaenda kumba kwake weekend. Musi weFriday night we used protection, but from Saturday morning we started going raw. Straight. Ime. On Sunday makuseni I drove to Avondale shops. Mukomana uyu akasara achisecha mubegi mangu and found ARVs. When I came back from Avondale, aivira nehasha. He was fuming and accusing me of wanting to infect him. Akatopfeka hembe akati, I'm going to Avondale police ndoda kukusungisa for intentionally spreading the virus. This guy is new in my life. We have never discussed about HIV and status mfunge. Iye ega ndiye akabvisa condom. Nyakuisa yeke. Pasina protection. Ndaimuita sei? Ndaimubata here ukumurambidza. Mwana maide wakatomubata hako into zvandofunga. Vedu vemundinyorero mumakomenzi zvamunofunga but iye angausecherei zvemubhegi ravanhu. Zvinhu ndezvokungosiya ko unenge wovhurireiko? Anyway, yes, I accept that I'm HIV positive, but what gave him the right to invade my privacy? Bhegi rangu akavhurirei? Akamuti abvise condom ndiyani? But you are old guy, you are responsible for a relationship. Waifanira kumurambidza. Why did he search my bag behind my back and get information about my health without my permission? Sisa, I need to know if there's something I can do to hold him accountable for what he did. Even though I cannot report to Avondale police, I don't spread HIV knowingly. Vanhu ngavadzidze kubvunza before sex. Vasiyane nekumeasure health nemaziso. You might see it on social media here because he said he wants to shame me. But inini handina kumubvisisa condom, akabvisa ega. I need rights. Vanomirawo neni. Please hide me. Akanditaura papublic ndokupai mapicture ake. Iye ndiye ari married, ane mukadzi. He has a lot to lose. Hey, nyaya yakaomesa. I think musikana waifara kungoudza mumwe wake. This is what I think. Please tell me what you think as well. Okay, so mapictures acho ndamatumirwa pano. Agara andibatisa akati just in case the guy posts iye tobva tamuposterawo. But ini ndinototya chaiko kutoti zvino mukadzi uyu vakomana. Alright, kozoita umwe ane same issue related. Why do people use maziso kutesta zvinhu zvinenge vana HIV? Zvakaoma. Okay, so this one anoti chemaiwo neni guys, I'm on my way to the clinic. Zvinhu hazvina kumira mushe. Ndakadana nemunhu last year September. Taimboshandisa protection. Saka nguva yarebawo paya muna February this year takatanga kuita yeke. Munenge majairana here kana kuti chiveduwe. Okay. But ndaishandisa PrEP since umwe wangu ndaisamuchenesa. Ndaiti ndikataura zvokuma blood test aingotsika. March ndakaenda hangu kumatest ndikabuda negative. Asi matest kits anga auya ari 2. Yangu neyake, so anenge akangokanda asina kuisa mukanwa. Hachina zvachakaburitsa ndikati aiwa ndonotora chimwe. Akaramba achingotsika. Kusvika last week ndazobata maaudio aiiswa neex yake vachitukana. Ex achiti ndiri kudzoka ndoda kutonedza nemunhu iyeye wauri kudanana naye what. Why? Why? Because haungandirambi after wamisa life yangu. Kwai kunyusati nyaya dzake dzitori ikoko akatombodanwa kumahearing ekuti why achita zvaanoita.
ndakabva ndaita hasha apa April naMay ndandisina prep kozi pandaishanda kana kutoilet chaiko waibvunzwa kuti wawaindepi. Okay, saka sesava zvavaita vaiti every time vakanorara nagai voya voita prep yavo vakarara voimwa mapirits. This is very risky zvachose, very risky. Saka kubasa kumanje kwakwasunga avasachakwanisi kudi kubuda panze kunomwa mapiritsi, saka vangapedzisira vatojambira vasachakwanisi kudi kumwa mapiritsi. Okay, akatanga achindivigirawo prep iyi apedzisira kuti handikwanisi kuramba ndichiuya, saka ndakabva ndamupa katest kit kaya ndikati chitesta. Akatanga kuti unoti ndingakuitira utsinye here, ndinokuvengera chii, wati stori dzacho dzawanda, handirwari. Ndikati zvese zvinobuda pachena kana watesta. Akati atesta paya chakatanga kuburisa line 1 iri kumusoro riya, apa chichifamba lo chichingoti 1 line ndobva tonditi chaita handiwaona i1 line chitorasa, handirware. Ndikati aiwa katsano, hapana chandisingazivi pamashandisirwo echinhu ichi. Maminitsi asati akwana ndokugara paya takatarisana nechinhu chiya, time chakabva chaburisa line rechi2. Maiwe zvangu akati sei icho chamboita 1. Saka vedu ndokurwadziwa apa iye haatori nazvo kuti aindiitira utsinye. Saka ndiri kuenda hangu kunotestiwa but ndiri kurwadziwa guys, ndakutotya ende tese tinogona kuva tichitoziva maresults acho. Zvakaoma, mufungeiko veduwe, iyo nyaya yekungopinda veduweka. Tangofunga kuti nhasi tingotaura nyaya yechidzidzo kuti tisangopinde straight. Vanhu havasi right, vanhu vanozvirwarira. Hazvina kushata kuti ungoziva status yemunhu wako then you make an informed decision, pane kungopinda muchingorovana tsati zvakadaro. Imikani. Okay, musakanganwa kusubscribe nekulike, ndichava nemamwe mastori zvakare.